Hi guys, welcome to Zim Celebrate TV. We are back again with latest news near the rapper social media. As you all know guys, Panama vakasungwa nemwana wavo kuchitungwiza kuzengeza 3 mushure mekunge zvekunzi maneighbors akanzwa kunhuwa chipamba imwe smell isina kumira zvakanaka. Maneighbors akazoudza mapurisa, mapurisa akanosvika kanocheka kuti anhu aone kuti chii chiri kuitika. Zviri kunzi zvakashamisa vanhu ndezvekuti mumba muya mamaka discover kuti mai mune munhu akafa. Munhu aya akafa zviri kunzi murume wemukadzi yeyu angachigara ipapa. Asi mukadzi uyu ari kunzi asungwa nemwana wake mushure mekunge zvaka discover kuti mukadzi uyu aiva achiviga mwana wake musiling for almost 10 years. Mwana uyu chinhu chachiita kuti avigwe musiling namai ava inyaya yekuti zviri kunzi aine mhosva dzaakapara dzekuuraya, saka mai ava vangu vasingadi kuti aendeswe kujeri asungwe. Vakati aiwa mwana wangu ndomubiga kunomu. Mukamutarisa pasocial media munoona nemazibvudzi, pfungwa dzakutoita kunge dzisina kukwana, anenge asina kuti kwese here. Munotongoona mega kuti munhu uyu anenge akagarisa asingaoni vanhu. Asi zviri kunzi baba vemukadzi yeuyu vakafa mushure mekunge vadonha vaona kuti mukadzi wangu ari kuviga mwana wedu uyu. Anoswera achiudza vanhu kuti hapa ari kunze kwenyika iye ari munomu. Ndokutodonha kwavakaita zviri kunzi vakakollapsa nhamva vatofira ipapo. After vafira ipapo mukadzi wayo akabva aona kuti ndiudze chivanhu kuti murume wangu afira mune inoimba. Hazvizoite because mapurisa akauya anozoona murume ozoona nemwana, because panoitwa iye inonzi investigation. Saka mai zviri kunzi vakabva vanyarara. Saka zviri kunzi maanikwa murume anga akutonhuwa atoora ari mumba. Kwavhuka zowanikwa nemukomana wamwana wavo mai vavaya ari mumba, zviri kunzi aiva achivigwa pasiling for the past 10 years. Saka ndonyaya iripo guys, ndandangoti ndiuyewo ndisiko kuupdatei nestori iri kutenderera pasocial media. Thank you so much.